subalisile, subalisile, igama lakho encwadini yokuphila. Subalisile, subalisile, igama lakho encwadini yokuphila. Ujesu yes, uyeza masinyane, uzale encwadi yamagama, uzowabiza magama mangcwele, selibaliwe indlela koigama, selibaliwe indlela koigama. Subalisile, subalisile, igama lakho encwadini yokuphila. Subalisile, subalisile, igama lakho encwadini yokuphila. Ujesu yes, uyeza masinyane, uzale encwadi yamagama, uzowabiza magama mangcwele, selibaliwe indlela koigama, selibaliwe indlela koigama. Wakanyoresa, wakanyoresa, zita lako mutsamba leupenyu. Wakanyoresa, wakanyoresa, zita lako mutsamba leupenyu. Ujesu yes, uyeza masinyane, uzale encwadi yamagama, uzowabiza magama mangcwele, selibaliwe indlela koigama, selibaliwe indlela koigama, selibaliwe indlela koigama, selibaliwe indlela koigama. Kwanzi soko muri mose vadiwa manisha mwari, toda kutenda Jehovha nechipo cheupenyu nemukana watichinawo iwewe neni wokuti titsvake chiso chaJehovha, titsvake ruponeso rwatinopiwa naJehovha. Mukati mezuva ranhasi ndiri kutaura pamusoro wenyaya unoti kutsvaga chakarasika. Ndo musoro wenyaya. Tichaverenga kubva mukati mebhuku raLuke chapter 19 verse ya 9 nevhesi ya 10. Luke chapter 19 verse 9 and verse 10. Jesu akati kwaari, nhasi ruponeso rwasvika paimba ino, nokuti naiyewo mwanakomana waAbhurahamu, nokuti mwanakomana wemunhu akauya kuzotsvaga nokuponesa chakarasika. Jehovha wakomborere kuverengwa kweshoko rawo. Ngativharei maziso tinamati. Mwari wari kumusoro kudenga, tinokutendai uchiri mukana watiinawo unonzi nhasi. Tinokumbira Ishe kuti dai tawana ruponeso mumwe nemumwe wedu. Tiitirei nyasha, tinotsvaka kudzikinurwa, tinotsvaka kuti kana matitsvaga mugotiwana nekutiponesa. Tanamata nekutenda zvinono kusingaperi. Amen. Kana ukanzwa zvembwa kana kuti ukanzwa kuti imbwa, unofungei pamusoro paizvozvo? Tinofunga pada zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana kana tichinzwa kuti imbwa. Kazhinji izwi rinoshandiswa kushora
nekutuka nekutaura pamusoro pezvinhu zvisina hunhu, kana kuti munhu asina hunhu anonzi hunhu ndo panoshandiswa kazhinji izwi rekuti imbwa. Asi kana tichitarisawo zvakare nerumwe rutivi, pane zvakawanda zvatinokwanisa kuyemura nekudzidza kubva pamhuka idzi dzinonzi imbwa, nekuda kwekuti vamwe vanototi imbwa ka ndo yavanoti man's best friend, shamwari yepedyo pedyo kwatiri sevanhu, nekuda kwekuti pane zvakawanda zvakaita sekuti imbwa dzinokwanisa kutendeka zvakadaro kuna vatenzi vadzo. Imbwa dzinokwanisa kurwira vatenzi patsekwende. Imbwa inokwanisa kubetsera nezvimwe zvakawanda, kuchengetedza. Vamwe vanoshandisa pakunovhima nemamwe mabasa akawanda anokwanisa kuitwa nembwa mukati meupenyu hwemunhu. Vamwe vanotori neimbwa dzinoshandiswa kuvatungamirira pavanofamba, nekuda kwekuti vanokwanisa kunga vasingaoni, kana kuti vaine zvimwe mamwe matambudziko ehutano zvokuti chero achienda mhiri kwamakungwa anotoenda nembwa inenge yakadzidziswa basa rekuchengetedza vatenzi. Saka kune zvakawanda zvatinokwanisa kuona kubva kuimbwa. Munyori uya ainzi Mark Twain wekuAmerica akambotaura akati, the more I understand about people, the more I love my dog. Nekuda kwekuti imbwa inokwanisa kutendeka kwauri semunhu kana kuti satenzi wayo kudarika zvinogona kuitwa nevamwe vanhu vari mukati meupenyu hwako kana kuti muupenyu hwedu. So pane zvakawanda zvetinokwanisa kuona kana takatarisa imbwa. Now mukati mezuva ranhasi ndoda kuti ndishandise mufananidzo kana kuti muenzaniso wemhando yembwa inodaidzwa kuti bloodhound, kuti zvitipe munongedzo webasa raJesu rekuponesa nekudzikinura, kutsvaga nekuponesa chakanga charasika. Now imbwa inonzi bloodhound, sekuziva kwatinoita kuti imbwa dzine mhando nemhando dzakasiyana, dzingaita semagerman shepherds, dzingaita semachiwawa, pane imbwa dzakaitawo semabulldog, kune imbwa dzakaita dzine mhando nemhando dzakasiyana. Ini ndoda kutaura pamusoro pembwa iyi inonzi the bloodhound. Now bloodhound imbwa inozivikanwa iri imbwa yakasimba, iri imbwa inoshandiswa zvikuru kwazvo pakutsvaga nekudzikinura vanhu vanenge vatapwa kana kuti vanenge varasika, kana kutevera makororo anenge atiza. Imbwa iyi inoshandiswa nekuda kwekuti ine simba rekukwanisa kufunhidza rakakura kudarika dzimwe imbwa dzose. Ine simba rekufunhidza, it's a sense of smell yakasimba zvakadaro zvokuti zvinotonetsa kuzvinzwisisa, asi yakasimba zvakadaro zvokuti inokwanisa kufunhidza kuti pane munhu akapfuura pano mazuva 3-5 akapfuura, igoziva kuti akaenda nepamutuwi wemupfuti, akazoenda nepamupfura, akazonopota neseri kwemubhuku, akapinda nemukondiwa, akambogara pasi pemumvee, ndokubva azosimuka achienda nepamusasa, akanoyambuka nepamunondo, achiyambuka mhiri kwerwizi, akapfuura nemutsanga. Inokwanisa kuziva izvozvo igoronda hwema hwava nemazuva munhu wacho akatoenda kare kare. So chechipiri, imbwa iyi ine zvakare a sense of determination, kuzvipira nekuzvimisira kana yapinzwa pabasa rekutsvaka anofanirwa kuwanikwa nekudzikinurwa. Haina chinoidzora kumashure, haina skuzumii, haina ndaneta, haina ndava nenyota, haina kuti kudii. Inoenda kusvikira yanosvika pane munhu iyeye ichingoronda nekutevera zvokuti vanoti kana isakatodzorwa nevaridzi vayo inotoona zviri nani kufa pane kuti itadze kusvika pane munhu ari kurondwa, ari kutsvagwa. Saka inotoona kufa kuri nani, saka inotozobatwa kutoita mutsimba wokuti ngaichimbozorora, ngaichimbodya, ngaichimbonwa mvura, ngaichimbotura mafemo, iyo ichiti ndisiyei ndiende, ndisiyei ndoda kunosvika kwaari. Vadikani hama, panapa Jesu anotaura
ari mumba maZakeyo, achitaura akati kwaari, nhasi ruponeso rwasvika paimba ino, nokuti naiyewo ndiZakeyo mwanakomana waAbhurahama. Nokuti mwanakomana womunhu akauya kuzotsvaga nokuponesa chakarasika. Jesu akauya with that bloodhound instinct yokutsvaga nekuponesa chakarasika. Its salvation is a search and rescue operation. Seinoitwa nemhando yembwa yandataura iyi, the bloodhound. Saka nekuda kwokuti kana titarisa mukati meshoko raMwari, tichienda mukati mebhuku raGenesis chapter 3, inotitaurira pamusoro pekurasika kwatakaita sevanhu mukati memunda weEden. Pavhesi ya15 shoko raMwari rotaura richiti, ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi, napakati porudzi rwako norudzi rwake, irwo ruchapwanya musoro wako, newe uchapwanya chitsitsinho charwo. Pari kutaurwa mashoko akataurwa kushato, nyoka huru yekare, achitaurirwa panapa iye Satani, kunzi hongu ndozvawaita kuti wapamba vanhu ukavarasisa Adhamu naEvha nezvizukuru zvichazotevera, ukavabvuta kubva mukati mechanza cheruoko rwaMwari. Asi kune ari kuzouya, the bloodhound is on his way. He will come to defeat your plan and your purpose, yekubvuta vanhu muchanza cheruoko rwomusiki wavo. Saka Mwari vanotaura nedimikira, vanotaura nemagudzira mukanwa, vanotaura nemutauro wakarungwa, vanotaura vachipa munongedzo wekuti kune achazouya ari mudzikinuri, ari muponesi, achazorwisa zano reshato. Mukatarisa kunyange paYouTube munogona kuona imbwa munzvimbo dzakasiyana siyana kunyika dzakasiyana dzichirwa kunyange nenyoka dzinotyisa, dzichirwa, imbwa ichirwa nemhakure, imbwa ichirwa nerovambira, ichirwira vatenzi. Inoona zviri nani kukoborwa nekuiswa huturu hwenyoka, asi ichirwira vatenzi. Wozoona pekupedzisira nyoka iya yati tasa, imbwa yati rabada uko, yaakutandadza, yaakufa, asi inofa ichiziva kuti ndarwira vatenzi. Pano pane nyoka yanetsa, pane nyoka yakati kobora muEden, pane nyoka yakanetsa, asi Jesu anouya kuzoti atirwire nekutidzivirira kubva kuhuturu hwenyoka iyi. Zvikanzi iwe ucharuma chitsitsinho, asi achakupwanya musoro. Kupwanyiwa kwezano raSatani rekuparadza iwe neni mudikani. Mwari vane hanya neupenyu hwako, Mwari vane hanya neupenyu hwangu, Mwari vane hanya neupenyu hwedu mudikani. Ndokusaka pakaitwa zano rekuti kuuye the bloodhound to defend and to protect your life, kurwira upenyu hwako kuti tidzikinurwe, tipukunyurwe patanga tabatwa neshato huru yekare, patanga tamonerwa, taakupwanyiwa mapfupa, patanga toda kuparadzwa. Zvikanzi kune ari kuuya anorwira like the bloodhound, inokwanisa kunotsvaka nekudzikinura chakarasika. Kana titarisa mukati meOld Testament, nyaya inondifadza zvikuru yokuti yaiva tarisiro nekarariro yevatendi mukati metestamende yekare, yokuti iyeyu Jesu, iyeyu mudzikinuri aizouya. Nekuda kwaizvozvo vasikana vese twaikura tuchitamba kumamhuza, tuchisusudzira maguri, tuchitarisira kuti pamwe ndini ndichava mai vemuponesi akavimbiswa kuEden. Kutotangira pana Evha pakazvarwa Kaini, aitofunga kuti ndiye mudzikinuri airehwa, asi Satani akaita kuti Kaini ive mhondi. Pakazvarwa Abhero, vakati pamwe uyu ndiye mudzikinuri, asi Abhero ndiye akapondwa. Tichienda kudaro, tusikana twaikura tuine tarisiro kuti pamwe ndini ndichava mai vaMesiyasi. Saka chakawa chirahwe chakanga chiri mukati mesanctuary, chakawa chirahwe chakanga chichitaurwa nemaprofita nedzidziso dzemaprista mukati metestamende yekare yose, paine munongedzo, tarisiro nekarariro yekuti mudzikinuri uyu aizouya, that bloodhound anotevera
achironda isu takanga tapambwa mukati memunda weEden, isu takanga tarasika kubva pamberi paMwari. Anotironda mukati metestamende yekare, achipinda nesu kubva imo muPentateuch, achinopinda nesu mahistorical books kubva kuna Joshua kunosvika kunana 2nd Chronicles. Tinomona achipinda mukati memabhuku evaprofita, achinopinda mumabhuku ewisdom, vana Job nana Ecclesiastes, achinobuda nepo achinoti tuku kusvika achinopinda mukati metestamende itsva. Vadikani hama, kana titarisa mukati metestamende itsva, mukati mebhuku raMateo chapter 1, tinonzwa pano ngirozi ichitaura kuna Josefa. Inotaura naye ichiti pavhesi ya21, iye achazvara mwanakomana agomutumidza zita rinonzi Jesu, nokuti ndiye achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Zvivi zvanga zvatimonera seshato inoda kutimedza, inoda kutiponesa, inoda kutiparadza, asi zvikanzi nengirozi ichitaura kuna Josefa pamusoro pemimba yaizova pana Mariya, kuti iye Mariya, kana mimba yakanga yava kuna Mariya, kuti Mariya uyu achava nemimba, mwana waachazvara anofanira kutumidzwa kuti Jesu, nekuti zita rekuti Jesu rinoreva kuti ruponeso rwaMwari, ruponeso rwasvika, rudzikinuro rwasvika. Funga kuti uri mugwindingwi mukati mesango dema, uri wega, wamonerwa neshato, hauchakwanisi kana kufema, hauchakwanisi kana kudii, kuti unonzwa sei ukanzwa mutsindo uri kusvika wevanhu vari kuuya kuzokurwira, vari kuuya kuzokununura, vari kuuya kuzokubatsira. Muna Mateo chapter 1 tinonzwa mutsindo wekusvika kwemuponesi, tinonzwa mutsindo wekusvika kwemudzikinuri wenyika yose. Ndiye ari kunzi kana azvarwa mukomana uyu ngaatumidzwe zita rokuti Jesu. Musamupa rekuti Ranziroti kana Tendai, musamupa rimwe zita kana rakaita sei, zita rake ndi Jesu, nekuti rine chirahwe chekuponeswa kwedu, chirahwe chinodudzirwa pakudzikinurwa kwedu. Saka Jesu anouya saizvozvo. Kana titarisa mukati mebhuku raRuka chapter 2 pavhesi ya1, indima yandinofarira zvikuru kwazvo, nekuda kwekuti inotaura musi waati gidhi kupinda mukati mepasi rino. Iye Jesu, chipikirwa chaMwari, the desire of ages, chidiso chamazera namakore, kubva kutestamende yekare, kubva kuEden kwatakarasika, the bloodhound, achironda nekutsvaka kuti vakaenda nepapi, achironda nemuzvivi zvatakapinda namo. Hazvina mhosva kuti wapinda nemuupombwe, hazvina mhosva wapinda nemuuroyi, hazvina mhosva mukuvenga, hazvina mhosva. The bloodhound will seek and search, kutsvaka. Vana Zakeyo vakanga vapinda nemucorruption dzainhuhwa zvaityisa, asi that bloodhound yakaronda nekutsvaka kusvikira ichinopinda nemumba maZakeyo, kutsvaka chakarasika nekuchiponesa nekudzikinura. Vadikani hama, tine tariro inofadza iri muna Kristu Jesu. Bhaibheri rinotitaurira pana Luke chapter 2 verse 1, zvikanzi zvino kana titarisa pana chapter 2 verse ya8 rather, zvino kwakanga kuna vafudzi munyika iyo vaigara pauragu vachirinda mapoka avo usiku. Tinonzwa kuti vafudzi pavakanga vari kumafuroko kwavaigara ikoko vachifudza makwai avo, zvikanzi usiku vakashamiswa nekukatyamadzwa vachiona ngirozi ichiburuka kubva mukati medenga, vakavhunduka nekukatyamara. Pada umwe akadonha nemanhede, kana paine vainwa maheu, pada vakakachidzwa vavhunduka vakaita sevachamweke maharura nekuvhunduka kwavakaita. Zvikanzi asi ngirozi ikati kwete, musatya, nhasi harisi zuva rekutya, nekuti nhasi kwazvarwa muponesi, kwasvika chikukutsira chedenga, chibwe chitedza, chinokwirwa nevagwadama. Asvika iye pachezvake, chigara matombo matanda anoora. Asvika chikukutsira chedenga, muponesi wanga
anga achitarisirwa nekushuvirwa nenyika yose. Vadikani hama, zvikanzi pakarepo kwakaonekwa kwaya yevaimbi mukati medenga ichiimba mbiri kuna Mwari, ruponeso nerunyararo kunyika yose, kwedza kuvahera kana kuti kumaindonesians kana kumaungwe kana kuvabuja kana kuvandevere kana mazulu kana maxhosa kana matswana kana masutu, ani nani pasi rese tenderere, mafrench, vechirungu neventudzi nentudzi dzepasi rose. Zvikanzi rufaro kwamuri mose nokuti ruponeso rwasvika. Tanga tamonerwa neshato yanga ichida kutimedza, but the bloodhound came to fight for our rescue, kuya kuzotitsvaka nekutironda isu tanga tarasika kubva pamberi paMwari. Vadikani hama, ndinofarira zvikuru sei hanya nerudo rwaMwari muna Kristu Jesu, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa mumwe woga, kuti ani nani anotenda asafa asi ave noupenyu husingaperi. In other words, kumedzwa neshato iyi kuri kutoitika as long as usina kugamuchira Jesu kuti ave muponesi wako, ave mudzikinuri wako. Nyaya yeruponeso haisi nyaya yekutamba nayo mudikani, haisi nyaya yekungoti hanzi machechi azare, inyaya yekutoponeswa chaiko, nekuda kwokuti tiri munjodzi. Hatigoni kuappreciata ruponeso kana tisatanzwisisa njodzi yatiri mairi, tisatanzwisisa zvakatarisana nesu, tisati taona mashamiro akaita shato kuti imedze upenyu hwako. Ndo paunozonzwisisa kana zvichinzi kunyange iyo icharuma chitsitsino asi ichapwanywa musoro, nekuda kwekuti kune muponesi, kune mudzikinuri. Ndinofarira nyaya yebloodhound, imbwa iyi inomhanya ichitsvaka kudzikinura vanenge vatapwa, vanenge varasika. Kana tichishandisa dimikira iroro rebloodhound, tinomuona Jesu pana Mateo chapter 4, uyo ari kufamba achibva Jerusarema ari kuenda kuGalilee, asi anofanirwa kupfuura. Bhaibheri rinobva rataura kuti Jesu paakanga achifamba, John chapter 4 verse 1. Pane mamwe mashoko anokosha kuti tiabate. Zvikanzi kana titarisa mukati mebhuku raJohani, now inotaurira pamusoro perwendo rwaakanga achifamba kubva pavhesi 1. Rega tarise pavhesi ya4. Zvikanzi akanga rega tibvenei pavhesi 1. Zvino Ishe akati aziva kuti vaFarisi vakanga vanzwa kuti Jesu akaita nokubhabhatidza vadzidzi kupfuura Johani, kunyange Jesu akanga asingabhabhatidzi amene, asi vadzidzi vake. Akabva Judhiya akaendazve Galilee. Saka Jesu ari kubva kuJudhiya ari kuenda kuGalilee. Akanga achifanira kupfuura nepaSamaria. Ipapo ndo pandiri kuda pavhesi 4. Zvikanzi akanga achifanirwa kupfuura nepaSamaria. Apa pari kushandiswa mutauro wakasimba apa wekuti come what may, paSamaria paifanirwa kupfuurwa napo. Why paSamaria? Paita nyaya yekuti pari kutonzi it was a must yekutoti apfuure nepaSamaria. Vadikani, nditenderei kani nditaure ndichiti paSamaria ndipo paya paanosvika patsime raJakobho paSaika, paanosangana namai vakanga vakaremerwa nenyaya dzeupenyu hwavo, vakanga vachifamba nenzira yaishorwa munharaunda yose. Mai vakanga vaine hunhu hwainhuhwa kuita gutukutu nekuda kweunhu hwavo. PaSamaria pakanga paina mai vaifeva zvakanga zvine mbiri nemutsindo. PaSamaria pakanga paina mai vakanga vakaremerwa nezvivi zvavo. The bloodhound yakava ikafunhidza ikanzwa mutadzi ari kure kwakadaro. Nyange Jesu akanga ari kubva Judhiya akafunhidza akanzwa kuti mutadzi uyu ari nechekwakati, ari nechekuSamaria. Zvikanzi Jesu aitofanirwa kupfuura nepaSamaria. This is a bloodhound instinct yokuti kune vamwe vanhu zvakavashamisa vadzidzi kuti sei ari kuinsista kupfuura nemuSamaria.
nokuti vazhinji vainyenyeredza voyambuka rwizi Jorodhani voenda nemhiri uko vachiavoida Samaria, nokuti maSamaria neMajudha vakanga vari makarasuonani, vakanga vasingadyidzani, but the bloodhound needed to pass through Samaria. Kana bloodhound yati tiri kuenda nepapa, awidzori ikati uku ndokune nyaya, paSamaria ndo pakanga paine nyaya vadikani. Kana tichitarisa pana Luke chapter 19 tinoona the bloodhound instinct in action. Kana tichitarisa Luke chapter 19 yatambotanga nayo pavhesi ya10 zvikanzi kana kuti tichibva nayo nechepamusoro zvikanzi Jesu anopinda pa vhesi 1 akapinda Jeriko akapfuura napakati. Zvino murume aivepo ainzi Zakeyo, iye akanga ari mukuru wavateresi uye aiva mupfumi, akatsvaka kuona Jesu kuti ndiye ani, asi akanga asingagoni nokuti akanga akapfupika. Ipapo akamhanyira mberi akakwira mumuonde kuti amuone, nokuti akanga opfuura napo. Zvino Jesu akati achisvikapo akatarira kumusoro akati, Zakeyo, kurumidza uburuke, nokuti nhasi ndinofanira kudya mumba mako. Iye akakurumidza akaita kupozomoka Zakeyo kubva mumuti akamugamuchira nomufaro. Vose vakazviona vakagunun'una vachiti, wapinda kundogara nomurume ari mutadzi. Ipapo Zakeyo akamira akati kuna Ishe, tarirai Ishe, ndinopa varombo hafu yepfuma yangu, uye kana ndatorera mumwe munhu chinhu chake nokunyengera, ndinomudzosera zvava zvina. Jesu akati, nhasi ruponeso rwasvika mumba mako. Jesu ari kupfuura nemukati meguta reJeriko, nechapakati paro zvikanzi guhu neshoko rokuti Jesu asvika muJeriko rakazeya neguta. Vanhu vakavhara mahofisi, vana Zakeyo vaishanda kuzimura yeko vakavhara mahofisi. Zvikanzi akauya Zakeyo achida kuti aonewo Jesu, akanga anzwa zvakawanda pamusoro pake. Zvikanzi neupfupi haana kukwanisa kuti amuone, akamanyira mberi ndokunokwira mumuti. Zvikanzi Zakeyo, Jesu achipfuura nepasi pemuti, the bloodhound instinct, ava pasi pemuti kuita sekuti it's a magnetic force. Ipapo pasi pemuti Jesu anoti mbikiti kumira, obva atarira mumuti. Zvikanzi Zakeyo buruka, anodanwa nezita, Zakeyo buruka, nhasi ndinonodya newe kumba kwako. Ava vadikani, handifungi kuti mahwekwe angoitika okuti unzwe shoko iri. Zvichida Mwari pane pavari kutsvaga nekuda kweshoko iri. The bloodhound is still on the search. The bloodhound hazvina mhosva mudikani, Mwari vari kukutsvaka, vari kukudana. Tinoona a search and rescue operation ichiitwa mumba maZakeyo. Munhu anga ari mutadzi, ari mukati mehuori hwaityisa nekunhuhwa, hwaizvidzwa nevanhu nenharaunda yose. Vanhu vakakatyamadzwa vachiona Jesu achinopinda mumba maZakeyo. Asi this is the bloodhound on the rescue. Ari kupinda kunoponesa, kunotsvaka nekuponesa chakanga charasika. Iwe wakarasika nemutoo upi mudikani? Iwe wakarasika nenzira ipi? Bhaibheri rinotitaurira pana Luke chapter 9 vhesi ya51 inotitaurira kuti Jesu akanga aisa chiso chake chakatarira Jerusarema, nokuti kuJerusaremu ndoko akanga akuenda kunoroverwa pamuchinjikwa. Anotarisa Jerusaremu. Now mashoko anoshandiswa kutarisa kwake Jerusaremu, zvikanzi mazuva okukwidzwa kwake akati achiswedera, akaramba akarinzira chiso chake kuenda Jerusaremu. Panapa Jesu ari kurinzira, pari kutaurwa nemashoko akasimba ekuti chiso chake chero mukada kumuti ngatende kwaka, anga atarisa Jerusaremu, uko kwaanga akuenda rwendo rwekupedzisira rwekunoroverwa pamuchinjikwa. Hazvina kuitika zvinhu zviri kuitika nechinangwa. When a bloodhound is on a search and rescue mission, hakuna chinodzora. Saka this is the bloodhound instinct. Jesu akatarira Jerusaremu kuti kunoponesa nekudzikinura nyika, kudzikinura iwe neni mudikani. Paakanga atarisa Jerusaremu kuti basa kumwe kwese ndapedza, kunana Kapenaumu, kunana Bethsaida,
kwese ndapedza, kunana Saika, kunana Samaria, kunana Jericho, kwese ndapedza. Akunangana neJerusaremu kuti anosimudzwe pamuchinjikwa, iwe neni kuti tidzikinurwe. Vadikani hama, tinotenda Mwari nekuda kwerudo rwakadai, rwekuti kunyange kwaizova nekunyadziswa kuJerusaremu, kunyange kwaiva nekurwadziswa kuJerusaremu, Jesu haatarisi izvozvo, anotarisa tuso rekurwadziswa nekunyadziswa kwake kunova kudzikinurwa kwako nekwangu. Anorinzira chiso chake chakatarira Jerusaremu achiti hakuna chichandidzora. Kana tichitarisa Mateo chapter 16 verse ya 21 kusvika pana 23, Jesu anotaura nevadzidzi pamusoro pekuenda kwake Jerusaremu, achitaura kudaro. Peter anopindira Mateo chapter 16 verse ya 21 kusvika pana 23. Kubva panguva iyo Jesu akatanga kuzivisa vadzidzi vake kuti anofanira kuenda Jerusaremu kundotambudzwa zvizhinji navakuru navaprista, vakuru navanyori, nokuurawa, nokuzomutswazve zuva retatu. Peter akaenda naye vari voga, akatanga kumurayira akati, Mwari ngaakunzwirei ngoni Ishe, hamungaitirwi izvozvo. Asi wakatendeuka akati kuna Peter, ndibvirepo Satani, uri chigumburiso kwandiri, nokuti haurangariri zvinhu zvaMwari asi zvinhu zvavanhu. Zvikanzi Jesu achiudza vadzidzi kuti ndakuenda Jerusaremu, ndo zvichaitika. Peter ndokumuzuva kubva pakati pevadzidzi kwakuenda naye seri kwechuru, akatanga kutsiura Jesu kuti hakuna kutaura zvinhu zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro zvinoitika. Jesu anotaura kuna Peter zvikanzi ndibvirepo Satani, achiona kuti Peter akutoshandiswa naSatani kuda kudzivisa the rescue and the search and rescue operation, kupedziswa kweoperation yekuponeswa kwedu. Saka Jesu anoti Peter ndibvirepo Satani. In other words, hapana chaikwanisa kumubvisa pachinangwa nezano raMwari rekuti iwe neni tidzikinurwe. I see the bloodhound instinct mukati mezano, kana kuti mukati memashoko anotaurwa naJesu. Jesu anoenda anosungwa, kunyangwepo paakasungwa mukati meGetsemane, Peter achiri kuedza kurwisa, anocheka nzeve yemumwe muranda, Jesu anoidzosera pakare. Jesu anotorwa, anosungwa, anorohwa, anosungwa maziso achirohwa, achinzi taura kuti warohwa nani. Anoitirwa zvose. Paanoiswa pamberi paPirato mutongi, Jesu anoramba anyerere kwenguva refu. Pirato anokatyamadzwa nazvo. Kana ukaverenga chapter 15 yaMark vhesi ya 3 kusvika pavhesi ya 5, Pirato anoshamiswa nazvo, nokuti kazhinji kana munhu achinge ari kutongerwa mhosva inosvitsa parufu, munhu aipika, agochema, agobararadza, misodzi, madziwa nemasiriri zvichibuda, munhu achirwira upenyu hwake. But akashama neunyoro hwaiva pachiso chaJesu, nekunyarara, nekusarwisana nevaimupomera mhosva. Akashamiswa Pirato, akati handisati ndamboona zvakadai. Ndinoziva kuti munhu anorwa semvumba kuti asaende kunoturikwa pamuchinjikwa, but kunyarara kwanga kuri pana Jesu kwakashamisa Pirato. Haana kuziva kuti this is the bloodhound, yauya kuzorwisa shato kekupedzisira, yauya kuzorwisa kuti iwe neni tive tinodzikinurwa. Kunyange tikaenda pana Luke chapter 23 vhesi ya 39 kusvika pana 43, zvikanzi mumwe uya, imwe mbavha yakanga iri pamuchinjikwa inotaura mashoko ekumhura nekuzvidza, asi Jesu anoramba anyerere kusvikira yazotsiurwa neimwe mbavha inotaura kuti iwe shamwari, ona isusu nyaya dzedu dzinozikanwa, uye atadzeyu wauri kuda kutuka nekushora. Uye anozodedzera Ishe, mundirangarire muumambo hwenyu. Jesu kunyange at that final moment, some of the longest words, kana the longest statement, Jesu akataura statements 7 pamuchinjikwa, and the longest of those statements is statement yekuponesa, seeking, searching and rescuing, even while he was hanging on the cross. I see the bloodhound instinct pana Jesu pakuponeswa
kunyangwe at that final moment, iye ari mukati memarwadzo, ari mukati mekunyadziswa nekuzvidzwa nekushorwa, even then it's not too late for somebody to be saved. Vadikani hama, pakupedzisira Jesu anotaura mashoko pana John chapter 19 verse 30, anoti it is finished. Ndo mashoko ekupedzisira. Jesu haati I'm finished, anoti it is finished, the mission is accomplished. Basa ramakandituma Baba ndaita, achipa upenyu hwake kuti hutsive upenyu hwako nehwangu. Shato inopwanywa musoro kunyange yange yamuruma chitsitsino, asi Jesu anofa aine nyemwerero pamuromo wake, nekuda kwekuti chinangwa changa chazadziswa, kuponeswa kwako nekwangu kwanga kwazadziswa. Tinotenda Mwari nekuda kwezano reruponeso. Mudikani hama, Jesu ndiye akatumwa kuzotidzikinura kubva kuzvakaipa zvedu. Handizivi kuti iwe wakarasika nenzira ipi. Mai vepaSamaria vanga vakarasika nenzira yavo, uyuwo Zakeyo anga akarasika nenzira yake. Mumwe nemumwe wedu tinorasika nenzira dzakasiyana. Nyaya haizi pakurasika, nyaya iri pakuti ubvume kuti Jesu akuwane, akukatanure kubva mbambashirwa neshato inoda kukumedza. Chitema ishato inokumedza. Satani anoshanda nenzira dzakasiyana-siyana, asi pakupedzisira nzira dzose idzi dzinosvitsa murufu. Vadikani hama, hatingatendi Mwari here nezano reruponeso? Hatingatendi Mwari here nerudo rwakadai rwekuti kunyange zvairwadza, kunyange zvairema, kunyange zvainyadzisa, Jesu haana kudududza, Jesu haana kudzokera shure, Jesu haana kuti Mwari handichazvikwanisi, asi akatsunga kusvikira parufu rwemuchinjikwa kuti iwewe neni tive tinoponeswa. Nyaya haizi pakutadza kwako mudikani, nyaya nokuti tose takatadza tisakasvika pakubwinya kwaMwari, zvikanzi mubayiro wezvivi rufu, asi chipo chokungopiwa muna Mwari ndo upenyu husingaperi muna Kristu Jesu. Mwari vanoda kuti iwewe neni tigamuchire chipo ichi. Handizivi, ungava mukomana, ungava musikana, mungava baba kana mai. Nyaya iri pano mudikani inyaya yekutorwirwa kweupenyu hwako kubva pakuparadzwa. Haikona kuverengera panyaya yakadai. Kana muchinzwa izwi rake, regai kuomesa mwoyo yenyu, nekuti nhasi ndo zuva ratapiwa. Shona inotaura ichiti uswa hwenyati ndehuri mudumbu mudikani, huri pamuromo inofa nawo. Zuva rega rega makuva ari kucherwa, vanoveza makofini vari kuveza. Zvimwe nguva nderako, dzimwe nguva nderangu. Tichanzwa izwi raMwari, ngatirege kuomesa mwoyo yedu, rega kuita hwerengera panyaya yakaita seiyi. Jesu anoda kukuponesa mudikani. Haana kuenda kusaika kuSamaria kunotuka mai vaya, haana kuenda kumba kwaZakeyo kunomutuka nekumurataurira kuti uri mutadzi akaita sei. Akaenda kunomuponesa, akati iyeyu Zakeyo wamunoona uyu anotoriwo mwana waAbhurahamu, mwana wechipikirwa, mwana wekuponeswa. Iwewe mudikani, ndosaka shoko raMwari richitaura kuti kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka semucheka mutsvuku, zvichaita semazaya echando, kunyange zvakaita sei zvikanzi zvichaitwa samakushe amakwai. Mwari vanoda kukudzikinura nekukuponesa. Ruponeso rwedu rwuri muna Kristu Jesu. Ruponeso rwedu rwuri pakugamuchira chipo chekungopiwa muna Kristu Jesu. Honai hondo yakarwiwa paKalvari, tichirwirwa kushato, tichirwirwa nethis bloodhound kuti tiponeswe. Tarisai muone, hoyo Jesu atitasa, anovigwa murinda raJosefa weArimatea. Afirei? Afira iwe neni mudikani. Tingashaya hanya here nekuzvipira kwakadai, nerufu rwakadai rwekuti iwe neni tive tinodzikinurwa? Dai Mwari vatiitira nyasha, dai Mwari vatikomborera, dai Mwari vatiregerera, dai tagamuchira Jesu achiri kunzi nhasi, kusati tisanonoka, tisawerengera. Chidiso chako here kuti ugamuchire nekupa upenyu hwako kuna Kristu Jesu satenzi namuponesi wako. Hazvina mhosva kuti wakarasika nenzira ipi. Kuponeswa kwedu ndekumwe chete, uye kuri muna Kristu Jesu. Ngativharei maziso edu tinamati. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nezano reruponeso.
dai mai vasesu maingoti ndezvavo vachazvionera, ndakanga ndavaudza. Asi tinotenda kuti hamuna henyu kutarisa izvozvo, makatarisa kudarika kwedu, mukanzwa urombo, mukatumira Jesu kuzotidzikinura. Tinotenda nerudo rwakadai. Tibatsireiwo Jehovha. Mumwe nemumwe wedu hana dzedu dzinotipomera nekurova, dzichititaurira pane zvatakatadza, patakatsauka kubva mukati menzira dzenyu. Tidzikinurei, tiponesei. Tinoda kumedzwa, toda kumedzwa nezvakaipa zvinoda kutiparadza. Rwirai mukomana uyo, rwirai musikana uyo, rwiraiwo baba kana mai avo. Tirwireiwo Jehovha. Tinotenda nebasa rakatoita kuti tiponeswe. Tichafireiko muzvivi zvedu ivo pakaitwa isu takatengwa nemutengo unokosha, isu takarwirwa hondo yakarwiwa paKalvari. Jesu akati it is finished, zvapera, tadzikinurwa, basa rekudzikinura raitwa. Tinokunamatai nekutenda. Gamuchirai patinopa upenyu hwedu kwamuri, kuti muve tenzi namuponesi wedu zvino nekusingaperi. Tanamata. Amen. Kana ndiri mutadzi, Jesu akandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga, sena wanipa muti, ndinopona na Jesu, harudoro rwa Jesu, runopinda pamsoro, runozama senyanza, runogara narini, rudo rwakandiona, apo ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu, kuda kwangu aziwa, zvene urombo wangu, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake, ndichagara kumushako, ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake, ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira, ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake, ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake, ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake, ndichamuona mambo wangu
wangu ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa shendi chiri mwana wake, chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa shendi chiri mwana wake, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa shendi chiri mwana wake.